Infighting rocks ZANU-PF in Manicaland. Zvaimbotaurwa nevanhu panguva ine zvakunyatsoukama up true. Chokwadi changobuda pachena. Hachimbodi kuti vanhu vade kutsanangura kana kuita sei ZANU-PF bato riya raparara. Vari kuzama zvavo kuda kuisa mapatches vachizama kuda kureunita, but mafactions avamo anyatsoratidza kuti aiwa zvinhu zvava out of hand. Hameno vakwanisa kuzvimanage. Sasa bina mashoko ari kubuda pana pakumanicaland kunzi kwatova nemwe chaos. Ndotobva subscribe like out of the bell icon. Mikono yava kutungana panguva ine tipinda panapa mu the news day vamudanyora chiti ZANU-PF big wigs have crossed swords over control of the Women's League in Manicaland ahead of provincial elections slated for later this year. Newsday has letters written by Politburo member Patrick Chinamasa at Mabel Chinomona, where the two accuse each other of imposing their preferred candidates to chair the Provincial Women's League. In a letter addressed to party leadership dated June 6, Chinamasa claimed that Chinomona's alleged ally, Dorothy Mabika, was controversially co-opted as Manicaland Women's League chairperson. In response, Chinomona accused Chinamasa of meddling in women's affairs in the party. Ndo mashoko ari kuonekwa kunzi aiwa vakuru aiwa veZANU-PF panguva ino varatidza kuti zvinhu hazvisi kufamba, varatidza kuti kune kutungana kwakanyanyisa, vari kurwa panguva ino. Kuno kunzi vana Chinomona nana Chinamasa panguva ino vanoika vachida kuzama kuisa vanhu vaanoda nekuita sei, but panguva ino kuri kuonekwa kunzi they are now clashing. Hameno kuti zvichapera mushe here. Panguva ino pari kuonekwa kunzi they are paving way for their elections achazoitika later this year. Vanyasoratidza kuti aiwa zvinhu hazvina kumira mushe. Mafightings nemafactions nemaalignments avainawo with the party neku the Women's League kunyasoratidza kuti aiwa these guys they are not going very well. Pina comment section medu ndizo mafunguro enyu moti kudipa pamusoro pechitiko ichi. Pina comment section medu musana subscribe or like, put on the bell icon.